Mhuri yeZimbabwe pane mashoko atagashira anorwadza zvikuru. Bhazi reMzansi Express ranga richienda kuChipinge rapinda mutsaona inotyisa zvikuru. Ruzhinji rweZimbabwe ruri pakuchema. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinotibatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzaona. Kufamba nezvimabhazi izvi dzangovawo nharo. Tsaona yakaipisisa iyi yaitikira muMussina inobatanidza bhazi reMzansi Express iro raienda kuZimbabwe richibva kuJohannesburg. Upenyu hwaparara, mhuri dzaparara. Tsaona inotyisa iyi yaitika mambakwedza ano 8 July 2025. According to reports, bhazi iri rarova karori kadiki kabhaki kanga kasina mahazards lights kana mareflective triangle. Pashure pekurova kwekutanga, bhazi rasvedza richibuda muroad ndokubonderana nekaravhani yerori. Mushure mechiitiko ichi, vanhu vakawanda vafira pasport, vamwewo ndo vakuvara zvakanyanya, kunyanya avo vanga vakagara kurutivi rworudyi rwebhazi, uko kwanyanya kukuvadzwa kwanyanya kuparara. Chiitiko ichi chinorwadza chakatyamadza zvizvarwa zveZimbabwe neSouth Africa, izvo zvaita kuti pave nemubvunzo wechimbi-chimbi pamusoro pekuchengetedzwa kwemigwagwa pamwe nekutevedzwa kwemitemo. Mhuri dziri kukurudzirwa kuti dzitarise vadikani avo vangave vanga vari munzira iyoyo. Nyika inochema upenyu hwarasika, uye tinotumira nyaradzo yedu huru kune vawirwa nedambudziko iri.